Handikwanisi. Changamire pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti Tezvara vanoda pfuma yavo yamakawirirana. Nembo dzako dzitupa nemarendari zviitwa nekudaro ndimakusoro anoda kuiphone achiti zvomuita handisi kugara zvakanaka kuti mukwasha wangu ava nemudzimai asi yoga akutuka kutondikadzi mupfuma nyaya yachona iri pano yakaiota saka isu tauya manje tikasvika musi wa 5 tasvika musi wa 5 tikasvika kumba pavo raine chitonayo batasvika tikatavatsanangura mama mutasa iye yanga aripo namai vacho mukwasha wacho isidauya amutasa yamakatishedzera iye nemombe yamakazoripa ushu ichiti imimi makamira isusu isusu tabuya saka tachikumbirawo dare ramakatanga kuita maminetsi makatanga kuita nini tisati tadini tisati tasvika neukama hwenyu pari zvino tamboenda pasabuka atoanoitwa masa inombombe taenda kuya anosvika ndibva taudza tarondedzera sabuku nyaya kuzi unyanga angotaura kuti ndingoshungurudzwa kuti hamina tripu yako saka tasvika pasabuku paya paya tikasvika tibva takudura sabuku nyaya yacho sabuku akati nyari ndinemupurisa aenda anoshedza chii aenda anoshedza nekwamutasa nekwamutasa vakambotora nguva achiti iye sabuku ave kuno unga kana kupurisa pamwe yanga arifana kuya akwasandokuia saka todini evakazotumirwa zvekupurisa zvekare ndobva vakazotuya vauya manje yakangotaura zaizvozvizvi zandikutaura izvozvi saka takamubvunzawo inini shamwari naenda ringa panapa ringa pfuma yangu uye ndikunzwa kuti uri kushungurudza kusvika mwana azoti ndikuda kuenda ndikunzwa vanhu vavanomukadzi apa iye patakamubvunza aitaura achiti zvoni mwana wenyu adini azvari adini but iye vane mwana hwani saka pakaita masikereji ekuti vanokwana protection saka mwana yehwana aripo then from there anga angotsanangura vabereki vachona anga vakuti isusu mubereka kupaya tichakudini kuti takazotsvaga mapaya zvichiri pepa chikatika ndechekuti pakazonya mukoma wacho takutonopedza nyaya chiti haina ungaida kuti zvokugarisana kwamakaita ndachifunga kuti muteshereizvo ndomune zvinhu zviri mumunda kodza mumunda domwe rikumba kana maigona maita shiri bcause magarisirana makaita haiti asi hazviite chitesheri tiri mukati medare vambotora mandare bcause vakazora mukoma wacho anoitwa terence nemukadzi wake akatozouya nunga after 2 hours takutonopedza 5-6 takutonopedza ubva angosvika ndikokamuchira nyaya vatanga kutuka mudzimai wangu anoitwa future timutuka nezvinonyadzisira saka vanhu mudare vakabva vati aiwa zviite iwe chibuda pache nemudzimai wako anotunga parimo mapamutoetiko adiwe chibuda because hauna kutanga wabvunza kuti nyaya yakapfupi vhiri kuita fupi saka we chibuda ndobva akabudiswa nevanhu saka vanga vakuita zveviolence amutuka mai vekwangu ndoda kuva mai vekwangu uyo mukadzi wacho naakubudiswawo mukadzi waangandibudisi mukoma wandobva ataura zvangu ndoda kuziva mukoma wangu mwina wangu esimutasa kuti ndokumubatirira ndozvatakaringa izvo saka chitiudzai kuti mombe yachina iriwa sei anga vakuramba nekomati saka zvadaro
kuti mukadzi womukoma akabva anoripota kumapurisa veritera takauya then ndobva tanotsanangurwa kumapurisa takamuona saka nenyaya yekuti pakaonekwa kuti hapana uko hwakwana because takaenda nasabu akuyana ikwana ataenda ikoko kumapurisa apurisa akati anonombo anoga chachido akatotaura kuti ano yachemakosheni anombo saka isusu tabvapo manje kumapurisa tikuti nonga takasiyaaomusa 3 days tivauza kuti tipai zvemombe makatsanangura kuti tinge tichiitengesa because bhaya unotovaaotsvaka mabhaya maviri okutanga bhaya akauya havana kuda kurisponda nyaya yacho vatotanga toda kuti kanozira chii kana zvisingaiti ndisida kutora mamwe maprocedures kwaMambo tunotaura nyaya yacho ivo chakaitya kana kuti kana usingadi mwana wangu unokwanisa ngoti udini utaure kana kwagupuka saka waita seunofurirwa nevabereki vacho asataura ongo kwatanongodhisaida isitakusiya mwana wedu indoti panoisi papa pakatobuda mamashoko zvoti mavidios acho angari pakatobuda mamashoko kuti hatinodi mwana waziri pano saka ndozvimapurisa azobudawo ndibva ndavanyengetedza inengira isusu chada kuita chiitipaemuno isusu mwana wedu totakura oenda asina nachungu emba anosiya ukaungasekuzokomashii makapiwa mombe anotengesa yachakatengesa ndezveuipedzibhuku kuti makaira makapiwa chasara Makoni chitaura irora racho ndozvamaona kuti munoda zvakati kuti aziye mataura munhu auchitera varoora ndokunga pane list kana vanayo taura padanga takachata mombe dzidzi ndinoenda kumabhachi apo ndobana yababa yamai ndobana yamai yababa nemikana anoda rutsango rwakange ruri mari yakangoshidzira hapana chakaobera saka chisiuzikanwa kuti rutsango rwamakawirirana kuti ine zvekuti hangu kune zvikuto rikumba rakatounasikuchizava vakaita izvo hangu ndo zvatiri kuda roora rangu ndotora hangu mwana wangu ndoenda kana zvizobuda muzotenda handina pandakambopikisana nawo hapana pandakazomira kana pamberi pavo ndichitaura kuti pfuma yenyu yamuti manda handisi kuda nayo asi zvinhu zvatakanga tatowirirana tichinyora pasi ainyora panga paina sabhuku nemupurisa wasabhuku takanga tatobvumirana zvese tatowirirana zvatonyorwa pasi pfuma yavo nezvese zvavanga vataura zvakanga zvanyorwa pasi tiri mukuita
nyaya ndingangoti yatisina kutowirirana nyaya yange iripo inyaya yekuti vana Tezvara wangu vakuti isusu taakupera zvinhu zvese zvamakashanda nemwana wedu. Ndipo ndakati vana Tezvara ukapapo madinge mandiregerwa nekuti ini mwana kana mudare akangobvunzwa iye mwana abvunzwa murume unomuda akati murume ndomuda. Ini ndakabvunzwa ndikati mukadzi wangu ini ndinomuda. Asi zvadaro vana Tezvara wangu havana kukwanisa kutambirawo pakutara kwataiita nemudzimai wangu. Ende hapana kamubhenga ainetarisiro yekuti nemudzimai wangu tichasvitsana kunorambana kana kunosiyana nekuti kugara kwese kwataiita nemudzimai wangu tanga tichivirirana. Asi chinhu changa chichiita sekuti hativirirani inyaya yekuti mudzimai wangu anga achiti hama dzako dzinodzirwa. Asi zvadaro mudzimai wangu kana kuuya chaiko kunoku kuti tizosvike pakufunga kuti tifungirane mweya yekuti ngatigwanizve, hazvisi zvinhu zvabva mupfungwa dzake. Asi nekuda kwekuti vana Tezvara wangu ndivo vamira pakuti inini nemudzimai wangu ibedukarana. Asi pachokwadi inini nemudzimai wangu pakuwirirana chaiko chaiko tanga tiri pakuwirirana. Ndosaka kana kuuya kwawakaita wachitaka nhau yepfuma yavo handina kupikisana nazvo. Ndakabvira kutaura takanga tatowirirana ndikati tokupai nekuti pakutadza kwandakaita ndakati mudzimai wangu ndamutadzira nekumuudzira umwe mukadzi. Mudzimai wangu ndichamupa mombe yekupera kuti tigarisane zvakanaka. Ndikatoudzwa vana Tezvara kuti mudzimai wangu ndamuripira nemombe, mozouya muchionawo mombe yandadii yandaripira mudzimai wangu. Asi zvadaro vana Tezvara vakauya zveshuwa tikataurirana tikawirirana. Panhau yepfuma vakatobvira kuti tikatonyorerana pasi papfuma iyoyo wangu vataura. Ini ndikati vana Tezvara ndikutokumbirawo panguva inoyi ndinokwanisa kumbobvisa mombe 1. Dzimwe dzacho vakati tikatonyorerana vakati mozondipa pamunenge ndokungati atati pandinotengesawo zvimwe zvangu ndopesa kubvisa pane pfuma yavo yaungovataura. Panga pakanyorerwa pana sabhuku chaitika patazoenda kwasabhuku tichitokumbirawo patakanyorerana paipai. Tasvika sabhuku abuda mudzimai wasabhuku abva handisi kuziva pane mapepa apa. Asi zvinhu zvataa takatowirirana pasina kumboti noizi kana kuti kudii. Iwe mukadzi murume unomuda here? Asi nenyaya yekuti kugarisana nemurume hatisi kuenda. Murume wangu kumupa chaiko chaiko hasi kuuya. Chiripo papo patakaita zvinhu izvi. Ari kurara kumukadzi mudiki. Nongatova nemazuva ari kurara kumukadzi mudiki pana mwana. Iye izvizvi munda chaiyo kundokwanura. Fodyezera munda wese akangotsvuka. Hatichazita kugudzira ringi kukwanura. Kubva zvake mukadzi uyu hapasina kuwirirana. Hapasina kugarisana. Saka akandoamedza magariro ake aarikuita achiuya muchishanda mese achiuyawo semunhu haane barika kuti anenge achiiti kunzvukuri hapana problem. Nekuda kuti hani ndakaripa nekuti ndakatadza ndakakuitira umwe mukadzi ukaakiseta mombe yacho iyoyo irikutaura kuti baba wako wakatotengesa wakashanda. Hapana hakushata asi nenyaya yekuti takambogadziriswa. Ndamuratetenera ukama. Asi situation yekuti kugarisana nemurume yakunetsa. Murume wangu chaiko chaiko hachambokuchani kuti tishande basa. Ipapo ndingangopindura ndichiti kubva pakunzi handisi kurara kumba yange sinyaya yekuti ndanga ndisi kuda wakakumba.
asi nekuda kwekuti ambuya wangu wachine hasha, ndofunga kana pakuya waingopopota, saka ndakanga ndangoti ege tingomirire tikagadziriswawo pamwe, kana tagadziriswa todzokera inini ndichiuya ndakauya tadaidzwa kumukwasha wedu kuti ndaidzotora mombe ndakaonera mwana mumwe, asi tichisvika takasvikawo zvakanaka, tikasvika mukama mwana mai tikati ai isusu tauya hatingaiti zvinhu tega tasvika munzvimbo yevanhu pasina sabhuku tazviseningani kuti zvinhu zvakaoma. Takasvika paimba ndindamasabhuku matora ndatiwaumuwangu tasvika pasabhuku uya vakambotanga kundoramba kuti ndatikutirekuitega sabhuku vatimaviri ayo yataurona baba iyo chaitwa mapambira makaita kana vachidzokorora nyaya imwe chete hatipedzi matare makanzwira mutore mombe yemwana wenyu yanga iri mombe yei yokuti ndawanirwa kumukadzi mukwasha ndiwakatode makapuwa kamombeyo maproblems akamboitika tanzwa hatingarapi saka isusu tasvika paya isusu mukwasha wedu uyu kuti tine tsande inyaya kuti mombe iya iyoyo pari kuti taita zviyasa mombe iyi yanga iri vangu vakachinjana nababa vavo vakachinjana nababa vavo kukuranga nababa aiwa tainzwa zvese zvataurwa tatonzwa mombe mukazopuhwa hatingarapi saka takangoigadzirisa kuti isusu mwana tosiya mukwasha wedu ndobva patiri inini handingatevedzeri zvotaurwa nemi ndoteera zvotaurwa nevabereki vangu. Vabereki vangu vari kunditi inini mwana wemukadzi wapatinenge pano, saka inini kuti ndisauya ikoko kumba kwamuri ini handidiko nokuti vabereki vangu vari kurati izvo zvinotaurwa izvo vakataura kuna ambuya wako kuti ano inini vabereki vangu vari kuti dai machienda nemwana wenyu aipapo kwete handina kupera ndakataura pamberi pamwari handina kupera ndakatara mashoko inini ndakati mudzimai wangu ndinomuda, handikwanisi kusiyana nemudzimai wangu nekuda kweumwe munhu. Ndochokwadi chandakataura. zviri kuonekwa nekuti wakatowadaidza kuti yamutore chii wadaidza mombe ndopakamboitika tumaproblem netokusanzwisana, asi aumeti wakawapa chii mombe yekuti chii waane mukadzi weguchi. Saa iwo unobvuma here kuti murume wako ane wakadzito nekuti wakadya kamombe Mambo. Asi nini yekuti kugarisana kwacho kukumeri iwe wakadya mombe wakadyirei mombe iyo nekuti toita kuti wanapuwa ungadzore mombe iyoyo nekuti iyo yanga iri nhau yeacceptance kuti wari kupira kuti ndo zvapo iwe wodya mombe wadya mombe woramba futi zvinoreve izvi vakabvisa mombe yekuripa mudare mumukadzi wakanga wamborore zvirikutorwa natezvara zviripfuma yangu handiri kuona wakabvisa mombe yekuripira mukadzi but iwe hamuna kuroora wakutora kuti umwe mukadzi asati aroorwa kuita waini usina kuzvifanisa simba muchiona kuti paitringere ndofunga pane mombe futi dzakambobuda una ndikasviga muchiro ndotsva kuti mukadzi wangu koma akadini ndotsva kuti mukadzi wangu koma ndikasviga muchiro ndikagara iye zvino atova kuti munhu asi wemunhu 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 ero wakatora maasi wemunhu
mutangani wemumwe wamukoma chimira chimubvunza zviri kuyana mambo zvavari kuda manje saka wakubvunza kuti murume unombe zviri kuita murume wavo zvese uri kuzviziva uchikudai kana usikasariona ndajira ihombe ndazvitadza baba wotemerwa kugara kwamakamboita apa wokoti ndiwamunokuda kwete kurusora makagara muchimboteerondezera kuitana kwamaiita hazvina nebasa zvinobatsira bazvikura muchingoti taurira mandororo nekuti murume wako futi akangwara haana kuroora urizona kwatora mwe mukadzi wasina kuroora futi akambonyenga mukadzi wamaikuru akakuipira kumbepiri zvinatora mwe futi akuipira saka ichii haruta kuroora kwese izvi wakadzi wawa iyi hapana wakaroora pamwemberizi haana kuripiwa dzakaripiwa mukadzi wakatoa imwombe dzakatobva kumwana wekuzi akatenga right mubvunzo wangu wabvunza wekuti kuti iwewe tarisaone kuti urikubvisa mombe yekuti waane munhukadzi asi hausati wambobvisa roora zvinofamba sei ndozvaari kubvunza saka nhasi iwewe tochiita kuti ubvise roora so that wanoyatsoziva kuti uri mukadzi wako handiti nekuti unenge wabvisa handiti saka unoibvisa rini asi mombe 6 mbudzi 3 mari yemutsambo haipo nokundewo kupfuma hongu kubvisa pfuma yatezvara handirana asi ndisingazivi kuti sezvo asati pajeka kuti ndizoti mudzimai wangu achibude here kugara neni kana kuti achari pfuma yagara iri mupfuma wega mazorabana mazopiri kana kuti afa kana kuti aita sei pfuma ipfuma yamakabvumirana uchiroora ukareva vakatopedza kare kuweka ende maproblems anouya nendawo yekuti hauna kubhadharira pfuma ende hauna fadhiro nayo nasiwa uri kuita zvese izvi uchipedza pfuma yepamba iwewe uchabvisa pfuma unana Tezvara mukadzi wochinyatsomuona kuti ane vhalue womunyengetedza kuti ange achigara ibasa rako right unoibvisa rini mombe 6 pa6 dzinotsika makakupera kudingari imari pachungo chedu dzinonyanyatsika tinobvisa nato dzinotsika yamai yababa uye neyedavo then dzimwe idzo dzinoita semari dzinoita dzemari kazhinji dzinoatiwa mucheka saka 3 dzinotsika dzinodzibvisa rini dzemari imari yewandare mari yerora ma 250 which is 250 ika 7 papo nekuda kumbira kwamuri asi mombe 1 ungashaya zvingwabva kuneka Tezvara 1 yatanga takawirirana ndiyo yanga itoripo hauna izvimwe chikumbiro changu changa chichekutotiwo zvanga zviri zvekuto pandinotengesawo zvinhu ndo pandinotoonawo mari mbudzi hauna mbudzi haana mombe pamba asisi right saka munani unotengesa zvirimwa zvavo munani
video inosekiita yatakaita muno mudare kupedza pfuma usidi unopedza pfuma chii right wati muna April right 31 May unoendesa mombe mbiri nekuti gore wapedza kuko mombe mbiri dzinotsika yababa neyamai muna October 2023 zvakare anoendesa mombe yekupedzisira inotsika saka tokupa gore reri woendesa chi mombe mbiri dzinotsika 31 May gore rinouya woendesa mombe imwe inotsika ne7 rechitatu racho woendesa rutsambo. I think vanhu vazokomuniketa kuti rutsambo rwakamira sei. Saka imimi kana asina kubhadhara mombe mbiri nekuudza mombe mbiri dzinotsika muna 31 May unouya mumaharadare roenda taremeresa nguva iyi nenhau. Pane mbudzi 3 anopawo dzemasungiro une mwana uyo andiko. Saka unogwanisa mombe 2 nembudzi 3 dzemasungiro uzatosungira mwana wako. kungoda kubvunzawo mambo wangu kuti sezvo ndakambomuroora nzimai wangu aine umwe mwana. Vane umwe mwana wake pane pasei madare taurai panga kuti anga aine mwana wake pambudzi dzinenge dziri mbiri dzambiri pamombe futi imwe inobva yechita ini ndinongowa kubvisa mombe 2 yababa neyamai Jadi muna Mei wa 2024 ngomba pasisira nonga kupisa 7 wati ini bvunzo wangu ndekuti isusu vedu nana Tezvara takanga tisingadi kuramba nyaya dzavo zvavo, asi kuti maitiro acho kuti izosvika kuno kutadza kuwirirana nekuti vakanga vazouya padanga pangu ma6 kusvika kuma9 dzemanheru iri wowo ngatingoti budisa mombe tarikumana zvino zviri pane usiku iri zvinhu izvi wakati wangu kudini ngati makuseni iyi mombe yakanga yani yabvumiranwa ndokubva wauya kubva kumbe zaka kwese uko wosvika hapana mombe yacho zvinorwadza. aiwa mombe yakanga iripo but takatinyatso kuwirirana chiomera uyo zvamwe twakauya kudanga wakukombota padanga mudanga mati mamuri nemombe 1 year. aiwa namune dzangu une dzangu tingarambe tichitonga hatisitonga tatitonga nyaya yechi yepfuma. Tapedza nyaya yepfuma kuti pfuma yenyu muchaipuhwa musi wa 31 May gore rinei mombe 2 then dzinotera dzacho gore rinoteera rutsambo on the 3rd year zvati mukwasha apedza. Hati encourage dare rino iri kuti tirapanise vanhu nekuti
tinorambanisa vanhu dzimoro yatinodini yatinozowana vanhu misha yakawanda yaputsika. Iyeyu akabva pamwe akuenda futi akundoona umwe munhu murume ane musha wake akundoputsa uyo akundoputsika uri inoramba iri chii. So tinoencourage kuti nobody adaro wana Tezvara makadya mombe imwana wedu yekuti akarora chii mukadzi. Saka ngatitendere zviro izvozvo zvekuti akadya makadya saka oenda kundogara pamusha pake. Mukutaurirana yetransport ari makatengesa munhu ari makatengesa mombe katizve ndo panobva marenji yetransport ipapo nokuti makauye kakakunzira kuti yaimwege mukaona mukatenga mombe mukaitengesa saka mari iripo. Mombe yacho iyoyo haina zita inoterora haitechi inokungohwika mari pamusoro chimwe chachozve chiri kundinetsa miri kuita kuti tawirirana chaizvozvi asi zamanisi rakazoya richiti yaitikuwanisvi kuratidza kuti ava vatidza vanga nemwana wavo wagarapo havazi kudamba. Ichi ndochokwadi nokuti dai vanga vachidaka havakwanisi kuti ngatikwanisvi vanga kuti ngatisangane. Inyaya yakazvimirira baba musadzisanganisa. Ngatipindei imwe yacho ichituya